Wakatora murume wemuridzi ukaputsa imba yemuridzi. Imba yoyo yakatukwa naNyadenga. Iwe chisikana unoposa neiko? Wakatora murume wasisi vako ukasiya mhuri yavo ichitambura. Musha wawinawo unekweseni maki. Emi musharukwa munozvikudza seiko? Makatora mudzimai wasawira wemumusha mukapamba zvipfuyo zvevana vevaridzi. Imba yoyo ine ngozi kuna Yave. Nemi musharukwa munozvikudza seiko? Makatora mudzimai wasawira wemumusha mukapamba zvipfuyo zvevana vevaridzi. Imba yoyo ine ngozi kuna Yave. Nemiwo munhu waMwari muri kufamba neshoko munotora madzimai evana vesangano muchipamba mari kuvana verungano. Minamato yose yamunokusha icho chakuva penyu. Nemiwo munhu waMwari muri kufamba neshoko munotora madzimai evana vesangano muchipamba mari kuvana verungano. Minamato yose yamunokusha icho chakuva penyu.
zanu. Avo vanofamba nenyika vachidadamira, asi zvavainazvo zvakatukwa naIshe. Avo vanofamba nenyika vachidadamira, asi zvavainazvo zvakatukwa naIshe. Chaiko kunodiwa nebasa. Kuti uve chief executive wotodzidza, kudzidza chaiko kunodiwa nebasa. Kuti unzi member in charge wotoshanda, kushanda chaiko kunofadza komanda. Kuti unzi member in charge wotoshanda, kushanda chaiko kunofadza komanda. Kuti unzi mukuru webhendi wotoimba, kuimba chaiko kunobata moyo. Kuti unzi mukuru webhendi
wotoimba. Kuimba chaiko kunobata moyo.